Moroi shamwari dzangu, makadini henyu. Hello, my little friends. I'm so happy to see you as we learn more words. Yes, sezvinogaro taura Mhamha Shona. Kudzidza kuperi, learning never ends. Nai Tendai. Yes? Izwi redu rezuva ranhasi nderekuti chii? Our word of today is... Do you want to guess? It's delicious. It's delicious. It's an avocado. Ndiro ratinoti Makotapeya muchishona. Yes. Ngatichi Makotapeya. Ngatiitei zvekare. Makotapeya. Magona chose shamwari dzedu. I like to eat avocado with bread. Ndinofarira kudya Makotapeya neshamwari dzangu kuchikoro. Some avocados are green in color. Mamwe mahombe, mamwe madiki. Makotapeya rinonaka. Yummy. Do you like avocados, my little friends? If you have not had an avocado, you should try it. It is delicious. Yeah. Let's see a picture of an avocado. Yes. Shamwari dzedu, iri ndiro izwi redu rezuva ranhasi. Makotapeya. And don't forget, avocado is a fruit and healthy for you. Ndinovimba madzidza izwi redu rezuva ranhasi uye muchadzidzisa vamwe nekuti kudzidza hakuperi, learning never ends. We did not do the vowels. Yes. Ka, Ke, ki, ko, ku. Zvekare. Ka, ke, ki, ko, ku. Makotapeya. Yes. Until next time, my friends. Bye.